Hello everyone. Zita rangu ndonzi Liberty. Guys, ndikuona muri kukundikana pakunge muchiregister pane vari kufesa ma-challenges pakuregister for forex trading. Kuti ukwanise kunge uchiparticipate mu-forex trading, unofanira kunge uri registered nevanonzi ma-forex brokers. So, ma-forex brokers aya anovatsvaga online, but inini ndinorecommenda WordForex because ndiyo yandikutoshandisawo, plus handisati ndambofesa ma-challenges nayo, and also ine customer service iri right, inoresponda very fast, especially kana uchiusa live chat, even macalls inoresponda zviri faster. So ndorecommenda iyoyo. So kuti ukwanise kunge uchinoregister, follow the link yandakakusenderai ku WhatsApp, kana kuti unokwanisa kutypira in this link and typira pa browser, then you press enter. In this link ichakuendesai ku homepage re WordForex. Mosvika pa WordForex, then moclicka pakanzi demo. Maclicka demo, ichakuudzai kuti open demo account as new clients kana kuti as existing clients, but inochoose as new clients sezvo muri ma-clients manyowani. Then after that pachabuda window yakafanana ne this window, then you fill in my details. Computer found. Pakanzi client type, select individual, currency my US dollars, then country of residence, no select country ya muri, like apa sezvo tiri muZimbabwe, ta select Zimbabwe. Then title, first name, apa munofanira kuisa ma-real names enyu, because mukaisa ma-names ekunyepera later on zvinozonetsa pama-withdrawals, because pama-deposits vanokwanisa kuaccepta, asi pama-withdrawals zvinozokunetsai. Then fill in email address yamuchashandisa, then date of birth. This also nofanira kunge riri rechokwadi, because ukaisa rekunyepera futi zvinonetsa pama-withdrawals, saka all of your details anofanira kunge ari echokwadi. Even phone number, right? More answer this question chimets chinenge chiripo ichi, I think it's 17 kana kuti 71. Ameno answer ndeipi, muona kuti panenge pachida answer yekuti chii, then you register. After registration panobuda this message inoratidza kuti ma-register successfully. So the next thing, kwakuenda ku email kwako unocheka kuti wareceiva here email yekuti ukwanise kuconfirma registration yako. Email yacho chaona iriko like this, then you open it, woclicka pakanzi activate account apa, even kukopa this link kana apa pasingaklikiki, but panofanira kunge pachiklikika easily. You have successfully verified your email address, zvabva zvaita, which means kuti unenge waane WordForex account yako yaunenge wakukwanisa kunge uchidepositira mari kwairi, uchikwanisa kunge uchiusa for trading. Apa pakanzi 70%, meaning kuti the next thing, kana kuri kuzonzi wazofunga kuinvesta kuti uchikwanisa kutrader, unofanira kuuploada ma-documents ako. Ukaenda pakanzi upload apa, vanokushowa the ways to upload your documents, asi for now ndakugumira panapa, ndo panoshowa kuti wava neaccount yako yeWordForex. The next lesson inenge iri ku create a demo account yachona. Thank you.